Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekubata kwestress muupenyu uye nzira dzinokubatsira kunyaradza pfungwa dzako uye kuwana runyararo. Gara zvakanaka, bata moyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, nguva dzose upenyu hunotibata nekumanikidza. Mabasa akawanda uye matambudziko asingaperi. Unonzwa kusagadzikana, kuneta mupfungwa uye dzimwe nguva kushaya hope. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kubata stress uye kuwana runyararo mupfungwa. Nzira yekutanga ndeyekudzidza kufema zvishoma nezvishoma uye zvakadzikama. Kufema zvine mwero kunobatsira kuderedza kushushikana uye kunovandudza pfungwa dzako. Nzira yechipiri ndeyekuita kuzorora kwenguva, nguva pfupi uye meditation. Zvinobatsira kusimbisa pfungwa dzako uye kuderedza kunetseka kwezuva nezuva. Nzira yechitatu ndeyekuita exercise kana kufamba kunze. Muviri unoshanda zvakanaka, unoderedza stress hormones uye unowedzera mufaro. Nzira yechina ndeyekunyora pasi manzwiro ako uye matambudziko. Zvinobatsira kuburitsa pfungwa dzako dzisina kusimba uye kuita kuti unzwe uri nyore. Nzira yechishanu ndeyekushandisa nguva nevanhu vaunovimba navo kana kutsvaga support group. Kutaurirana kunopa zororo mupfungwa uye kunoderedza kusagadzikana. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kubata stress uye kuwana runyararo mupfungwa. Gara wakasimba, bata moyo uye hope dzako dzinodzoka. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzese. Gara wakasimba uye rangarira runyararo rwako mupfungwa rwakakosha, runogona kudzoka.